inotitungamirira igogwarare upenyu. Ngatipei matendo rumasi midziya inotitungamirira igogwarare naichikara ndati mune matare starangu ndini mudzimirema mudzindorirewa pachikore-kore kundumaizinkurungundu kubhe mukururu kubhe mukubhe kubhe mukururu kubhe nkurungundu kubhe kurungundu kubhe kurungundu mazimidziya ine dzidziso ine nhungamiriri kogwarare upenyu. Amuri yeZimbabwe tinovimba nemi ende ndinovimba ndiri kukubatai muri vatano kumativi mana enyika. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tine nhauka yatanga tichikupai yekusanyati. Nhasi uno kamuzuva ranhasi sekuvimbisa kwatakaita tiri kutaura nemuzukuru. Pamuzukuruka uyu munotondera kapaya zvichitaurwa kunzi vanhu vaviri ava vainotongwa kumuzukuru. Naizvozvo nhasi unoka muzukuru wacho ndiye ari kutitsanangurira kuti zvakambonyatsofamba sei, chii chakaitika kuti munhu azopedzesera azviuraya. Ndonhau yatiinayo muzuva ranhasi. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Kuti nhau iyi ndiwe waihendla semuzukuru. Tanga nekutizisa zita rako utiudze kuti zvakafamba sei. Ndinotinda ndinoitwa Zakaria Mafia, ndiri mwana wehanzvadzi yababa akabereka sekuru vangu kusheka. Ini semuzukuru ndindaitamba nyaya ndichida kuti ndikatiwo nyaya, to cut the story short. Ini ndisiri muzukuru ndakatanga ndichigara ipapa pandete ndikatozodzimara ndikatozobva ndine musha wangu uri pamusoro apo uyu handiti asi ndakatorerwa musha mupi umu. Ava mbuya vangu ava ndini nyakutovagamuchira kutosvika vachitori musikana kusvika vapinde muno mumusha. Saka vane hondo dzavo dzavagara vachiita zvokuti sekuti vanhu vaigara vachisundana mukurarama, but pamwe pacho tichibata tichidii. Saka nemukurarama ndakapedzisira ndatova enemy pakati pemurume nemukadzi. Asi sekuti chiri pakanzi pakaita dambudziko ndinongozvigamuchira sekuti inini ndagara ndakazvarwa handina pandanga ndichazvisiya. Saka ndichida kuti ndimanye futi kuno kuti ndiende pane chituko chiripo ndicho chakanyanya kukosha, sekuti kuno kwese kuti vanhu vagara vari venuhondo zvatitaurwa kuti handandika. Saka izvo hapana papushika. Ndine main points andoda kuti nditi jote pasi kuti mumanzwisise. Pane chituko chakazoitika ichi ndechekuti pamasure apa pawiki yatabvayo iyi pakaitika chituko chekuti murume akada kumwa mushonga kekutanga. Inini ndakatozosangana ndakadaniwa namai vemukadzi vemwana vachindifonda kuti kokumba chichi kuitika nekuti havagari panogara kukadoma. Ndikati ndachandiri kuziva zvikanzi enda kumba izvo zvimhanya sekuru wako anzoda kumwa mushonga handiti. Asi ivo mbuya vachitondifonera vakati mukadzi muroora atofona achiti mwana wenyada kumwa mushonga nekuti ndamuramba, saka ngabve pano anomwira mushonga kupi kure nekuti panapa pamwigwechi mushonga. Vakati alright. Ini vandamanya ndikasvika ndobva ndatosvika ndikaona murume wacho akavata pambedha, ivo vakangomira vakaisa magukuru avo pambedha vachibaya foni. Ndobva ndasvika nai sekuru chii chiri kunetsa, zvikanzi hapana muzukuru. Ndikati aiwa sekuru musati hapana, imimi shoko rekuti mukumwa mushonga ratotenderera, chero muchembere ndiye atonditi chimhanya kumba iwe unoona kuti chiri kuitika. Saka mukadaro mutondikanganisira. Ndokuchibva atanga kuchema. Ndobva ndati uchemeka murume hachemi chiuya kuno. Ndochibva ndamutora ndikamuti chipinda kugara apo. Ndobva ndamugadzika apa ndichiti kudazvo kuchida pamwe ari kunyara kunditsanangurira nyaya iyi mukadzi wake aripo handiti. Zvadaro ndakabva ndamutora ndikatendera nemota ndikaenda naye kwaTomu. Ndobva ndamuti shamwari tava 2 ndiudze zvikuitika. Ndokuchibva ati muzukuru kana handa achitotamba. Ndikati aiwa kautambe nezvinouraya handiti. Zvadaro ndokuchibva ndatenda naye kwaTomu ndikadzoka ndinoshandira apo pane pandoshandira panoita zvangu ndita zveinterpreneur ndozvishandira ndizvo zvinoshanda mumaoko wangu. Ndokubva ndatopaka mota apo pane panova pane Shabini apo patinomira doro. Ndobva ndatoenda pabasa pangu. Iwe ndatova nawo 3 varatidza kuti munhu atova normal akauma handiti. Saka ndigere kuseri uko handina kuziva kuti iye akafunga dzimwe pfungwa. Ndokuchibva atora mota ndobva aenda nonzi Kunyamatani. Ndobva aenda ndobva adzoka ndobva atora mukadzi wake
ndobva vadzokera futi kuNyamatani. Ini ndichizondibva ko mota munhu nemunhu nepfungwa yaambotaura kuti ndinoanzira kumwa mushonga zvino zvatora mota ari kufungei. Ndobva ndasangana mabhuru aiva nemotikari ndiperekedzei nditirechi mota ndichizomuteera kati kunaiwe shamwari ina ndabvira pandakambokunyima mota kubva uchitenga mota chero mota yako taito drive asi ukataura zvinodi zvinobatika nditovhundukuone chitiko chiripo kuti wangozokutora mota kanzi ashamwari ini ndichoya kunoku ndauya nekuda kwokuti ini mudzimai ari kundiramba ari kuti kwai ndine chirwere saka ari kunditi kwai inondisosa ndamuti handitoteswa asi mukadzi ari kuramba ari kuti kwai ndikuda kuti uine marizadzo ako iwe chete. Ini ndichosvika mota iyi mudzimai wakagira papa ndio ndova yakamusenga kubva panapa achienda kuNyamatani. Ndichisvika kuNyamatani akabva atofuratira mota ndobva atozisiya ndobva atopinda mukombi yokwanyakabawa. Kana achiramba zvese anofanira kuti achitopurota inema ari papa ndobva atosiya mota yanga totogwa nemurume wake kuti handitodi tinotestiwa akaignore ndobva atonopinda mukombi ndobva ndati anyway ndichitangoti fambe pane pamusha yemuNyamatani imomo ndakabva ndasangana nemwana wawo first born achitofamba barefooted atevera nepakati kutira vabereki vapedza ndochibva ndasangana nemwana ndikati kubva tamutakura ndobva baba wacho vabvunza naiwe brad uri kuenda kupi handiti kuno kuri kutsvakei ndobva brad aramba akanyarara haana kana eni anza yakapindura pana baba wake kusvika vanditi unoona ndo dzimwe dzenyaya dziri kundinetsa idzi ini handina mwana vana ndevemukadzi mashoko atagwa nemufai izvozvo chero ndikada ndirove mwana chero akakanganisa mukadzi anoti usarova vana vangu handiti ndikati aiwoka izvozvo hauningiri nawo uri mutoro murume ndiwe baba haufanira kuti umwire mushonga kuti kusvika mukadzi kuti vana havasi vako handiti tikabva idobva tadi tatopa fura ipapo ndobva tati vatotorarama ndobva tangoti tei 2-3 days ndobva paita kuti pakaita kunetsana futi uri usiku vatonetsana mbuya vangu vandorove ovhiyo iye murume wake pachazva kutaura chokwadi pamwe pacho aizoshandisa dziri hasha nekuti kutaura chaiko anokurirwa nemukadzi pari pakutaura nekuti iye haatogoni kutotaura uyu anoti akati uyu anenge asakwanisa chiri kutaura chiri word uyu achitaura chete handiti saka ndozvezvimwe zvokuti uyu aigona kuzoshandisa simba kuti aine ndiri murume pari pamwe pacho akapedzera akurega zvekuti kana dai kuchinzi pana vanhu vakashinga kuti vapupure kuti kurarama kwavo ndekuti mukadzi murume akazopa imwe poini futi tazoenda kuna baba vanetsana kusvika zuro racho handiti vauya kumba kwangu ndikanzi tanetsana nababrad saka ndatozotiza handiti pakunotiza kwandaita ndikati saka vari kupi zvikanzi asi kuzangana manje kana ndisingazive pavari hatikwanisi kuti tinovatsvaga imi chienda munovata kuwaya totara nyanyi mangwana inini kana achinge anza kutevera ikoko munondifonera ndouyako zvisinei takavata zvakanaka hapana chimwe chakaitika ndakazosenderwa meseji nemukadzi nin'ina uyu mukadzi wemufuwi achinditi bamukuru vari pamusiwo uyai ndobva ndakabva ndatomuka ipapo ndakangopindura meseji nanhasi ndinayo chinoda ndikuratidzei meseji yandikasenderwa nemukadzi nin'ina ndikabva ndati bhomba ndangomuka ipapo ndichibva ndasvika ndikati ndakaona shamwari chii chiri kuitika zvikanzi ndikuda maibra kuti vabude apa ndikusvika kuti inini kana vanogona kutyika vakanditiza ivo ndobva watopindwa vari mumbati ndokokutiza chii kuno kune hwindo risina bagla bhazi ndogona kutodi kubuda ndikana ndikuzvona kune tone hwindo rakashama uko handika rito rogona kubuda saka chiregedza vabude tiwe kuti nyaya yenyu ndeyeyi zvikanzi ndikuda kuti vabude tiende kupi tiende kwana atete kwana mai chikofi handiti ava vaitova netsika yekuramba vanatete vavo kuti vati havasi handivazivi handina ukama nevapi nevava asi uyu ndokaakavatorera saka aida kuti adzokere navo kwaakaita sei kwaakavatorera kuti anotaura nhunha dzake ini pachezvangu anenge andiudza ipapo ndokuchibva ndatora mota yangu ndikati maibra ndichibudai musaramba hapana haakurovei ndiri panapa ndokuchibva vabuda tikaenda kumba kwangu tikanotora mota taenda takasvika pamba patete ava vanovagere pamutavo handiti tikatoti titi varodzi ti vanenge vasiri kugara papi pano ndokuchibva tatobva tikabva tenda pana sekuru tasvika paina baba vemudzimai wedu handiti ndokuchibva uyu mukomana nekundikana kutaura ndobva vapadaniwa vanonzi sekuru baba gabu vakabva vapo baba varipo gogo varipo havana chava hatongoti atova mwana mudiki handiti saka pari pakuti tichiti ndinzwe chero iwe sekuru wangu wangonditi handi kuna tete handiti havana kundinyeurira takagara ndo pavakataura mashoko kuti vana baba inini ndine mombe mbiri saka ndanimukaonawo mombe mbiri idzodzo mudzimai wangu ine handichateti auye agare kupi kuno handiti zvekuti zvese zvimwe zviri kurambika izvi senzi mati moto ndichaenda papati seyavaramba ava handiti yavaramba yekuti handina kuti kukecha zvokuti asi dai kuchinzi papa ine nguva bhozi inototi ndikuma 18 minutes rekodhi iyoyo ini ndakarekodha murume haana zandakarekodha ava havana zandakarekodha kana voisi richinge risiri ravo panofanira kuzoriramba pano ndichinge ndati player handiti maererano nemashoko ese avaidi avaitaura ndofunga pasave 18 minutes murume anogona akataura a minute
pamwe pese pakatochi saka ndau ndiende papati yavanova vari kuramba handiti ndozopedzisira pane chitiko chakazvika madeko 3 kutopedzera ku ndokumbira kuplaya record iyo ngiyo audio iyo mozondisendera pawhatsapp saka munipa namba zvadaro handiti ndokuchibva tati isusu tigere tabva taenda kwana titi handiti tikanofuta titi tanotora munyaya takaenda uri usiku ini vandafona na sekuru ndakafona gogo ndikati gogo uyai kuno kwa hakuna kunaka handiti amene zvindaingofilawo saka ndiri pakutofona vakabva kufona kuti mai uyai handiti ndobva kuti ndiri kuuya handiti vachitoti ndiri kuuya kuti ndinzwe kuti chii chiri kunetsa handiti vakasvika pakuuya baba namai vemufi handiti zvakasvika pakutozoka kakachamadza kuti ko muroro anga achitifonera haana kukwanisa kana kuti auye kuzomhorosa vana baba kusvika pari zvino pane 3 days haana kwanisa kuchera kusvika asvike pavari sinzi amhinga achivafona kuti agozopawo nhunha dzake kuti mufunge ndichikufonera paya pane nyaya yakati kusvika tazonzi nasekuru chisumukai manhero naye muende kumunyaya munomuudza ita vagara pasi nemwana kuti naishamwa chichi kunetsa zonzi baba indakundikana inini mudzimai andinetsa ndo zvikanzi shamwari haukuone kuti mudzimai akunetsa ndipo zvikonzero zvinobatika handikuona akataura zvikonzero zvake zvokuti zvakafanira kuti mudzimai haabiki pamba ini ndogona kustafha pamba nevana anogara kuvillage kunova kunonzwa maitemba uko ndokwaanogondora akaenda anonodya kupi ikoko kuti vana vadyepi kana kuti vavata kupi hazi indogona kuzvipupura zvisizokuti zvakabva kumurume handiti zvadaro apedza kuti ari kuti inini zvakuitika zvokuti pakutanga chokuta chokwadi kutanga vairovana zviri serious but mukadzi akasvika paextend kuti akanga ava overrule achirova murume zvokuti chero kumabhawa vaitopupura aigona kusvika achitorova murume chero nematombo akatombonetsana nemunina rume wake kuti aiwa makuti jaira nemupedzera nyaya kumba saka murume akasvika papoindi yekuti mudzimai ari kundirova asi ini simba rangu rakawandisa ndikapedza ndakudzosera ndinopedza ndaita ndapara mhosva munonzwa murume uyu handiti saka zvadaro ndokuchibva apa mapoints ake anosvikazve kuma5 saka nezuro manje taenda kuna tete vati nyaya ndainzwa asi pachokwadi isusu hatiri vana tete but hatina power mwana uyu ane vabereki isi tinozomira sana tete handiti tiite kuti tichazama kutaura nebaba but vachitoti ndinoramba kuti baba vangauya nekuti mwana uyu akatiramba pamberi pedare rekwagombero kuti vabereki handivazivi vava baba vacho vanouya kubulawayo vakati imi vanhu vari papo ngavabve varonibira mwana kana vachiramba vese vazvirambe zvakataurwa kudare rekwamama kwagombero zvikanzi kana vachiramba inini ndati kana vachiramba izvozvi ndipo ndoda zvinoita upupu handigoni kunyepa bhosi chokwadi chogona chinosunungura vakaramba vese vana tete ivi mbaodhiyo ikandazokusenda muchaiwa vakatoti tida toenda kwatiri machikofu zvikanzi vanombori ani chive ndevekudii vatite machikofu papa irimo muodhiyo ndavanzwisa chino nhasi iripo ivo vanoza ndakarekodha zvese zvandakazvirekodha ndichakusenderai tadaro ndobva vati manje kuti vana baba vari kuku vanhu vachobvuma kuuya vachitoti ndotosvika kuti ndivatange ndokuchibva munyaya yati imi chiregai kusvikaka ndipei nhamba nditaure navo ndikataura navo ndichavaudza chimiro chiripo ndokuchibva panogara tete apa pana network zvikanzi towana network pagomo apo ndobva takwira gomo handiti naiwe tete vakati iwe murume unogona kusara ndinoda iwe muzukuru ndimunyaya yakati ndoda muzukuru iwe murume sara nemi tete handei kuti zvandinotaura asava makuhwa ndoda kuti nditaure nana baba muchita sei mese muchinzwa chero mindo tichizinzwa ndokuchibva taenda mugomo muya ndokuchibva tanofona vakapiwa namba dzana baba vaviri vamwe vanogara papechiwe vekutanga vakafonirwa papechiwe vakati handiri panoizi ndozokufonera ndobva vafuna kubulawayo vadzamboramba zvikanzi achimbosamaine but vazofona dzekubava vakatodai vachiti ndava murodhi nditouya ndobva vatanga kutonoredza nyaya kana ndichiramba ndichinyepa tete varipo kuti isu hatina chatanga tatataura tinoda kuti titira nyengedza baba kuno kwakaoma uyai tigadzise vana vakabva vatanga kutorondedzera zvinhu zvese zvitoitika kuti aiwa ndatozviziva ini ndiri kuuya handiti isu takabva tatofaura zvakanaka sinzi tete vanga itotya kuti vana baba ndogona kuti ndovatanga sei mari yakabviswa ndeyetsvakirai kuno zvokwadi vana baba vakaigamuchira pari panyaya dzemaroro kutaura chokwadi handidi kunyepa hapana chimwe changa chakabvisiwa asi tsvakirai kuno yanga yakatasi yakabvisiwa chaikonzera ndechekuti mwana wavo uyu sekuru vangu vaiva nemota Land Rover yavanga nayo yavakaita accident nayo but injini yanga isina kufa ndobva vatengesa injini iyoyo ndokuchibva vatenga gosari remafilhonguri yanatika nemari vakati vakasumuka kuenda kuna tete vakati ndoda kudi ndofamba sei tete ndoda kuti ndibvisewo zvandiinazvo sinzi ndiine mwana wovaridzi
uyu anova mwana wacho uyu ndokubva ati inini handina pfuma yangu inodyiwa nemunhu. Vabereki vangu mai nababa vakadi vakashayika, ndokutora grocery rese. Injini yakatenga 2000 iyoyo, ndokutora grocery rimwe ndokutengesa rimwe ndokudya. Handiti mari kusvika nikirina zvinotova zvokuti ini ndinotozvipupura. Handisi kutaura kuti ndoda kutsvaga nondipupurira, ndoda kutora chokwadi chiri paground. Kana zvichindiurayisa kana zviri zvemheni ngazvindiurayise, ndoda kutora chokwadi. Handiti saka pesa bado tichero wakadira kuti inini vabereki vangu vese Jevas chi ndiye baba vangu. Ende vatoti vamwe vese ndoziva ndoza baba vangu ndimai vangu bozi ndimai vangu ndoza munhu akavamitisa. Vachitaura mashoko apa ndakamatirira ini. Ava vese ndotiziva hama dzangu nditovazive ini vachitaura. Handiti sakani zvadaro tikati aino hazvina basa. Tagara mudare muya vana baba vadi vasvika tabvisa mari ndofuka vakati pabepa rangu vakanyora 150 yekupinda musha tikavapa. Ndobva vachiti ningirikini vakati 100 handiti 100 yekupinda musha. Ndobva vati vhura vakati 150 yekupinda musha. Ndobva vati $100 yevhura muromo. Ndokubva tatseketedza mari ndobva tabudisa. Murume achiti aina ndakana sendi. Mari yese ine mukadzi tete vakanga varipo vachizinzwa. Handiti kusvika tatotanga kubatanidza madhora vakachisumuka kuti tete kana muchinge muripo chandeti munotaura nemwana wanzadzi yenyu zvichida pamwana kuna kuwisisa kuti sinzi takuda kuita zvekuti tiwadzana nani nana baba pamwe achaburitsa mari. Ndokuchibva uyu aramba. Isi tikati ayoka isusu tine dambudziko ratitoona era ikai mhepo dzoramba dzichitenderedza. Ngatichibatanidza madhora ari kudiwa iwayo. Handiti tikwanise kuti titaura nana baba ndochokwadi chakaitika. Handiti ndobva tabanidza mari ya 250 ikai takaisa 150 kaenda tikabanidza 100 tikaenda. Kusvika vana baba vasumuka vakapinda mumusha. Handiti saka tiri pakati pekuti taitaura nyaya dzekuti isusu tichiti chamwari inini zvandaita ini ndogara nditora chokwadi. Ndikati chamwari handikukurudzire kuti ramba, handikukurudzire kuti ida. Anoziva kuti tsano sorry endai kutsano. Anoziva kurema kwejoko kana kurwadza kwaro ndiani? Ndiwe. Ezvinezvi vana baba vataitika dai vasvika waturira nhunha dzako watora chichemo chako vadi vachiuya chitaurira munyai shoko rani rako iwe kuti munyai achena neshoko une kana wachinja maindi futi tira kuti tingokondinya futi pane zvawati unazvo izvo anditambobvisa mari mombe ino kana pasina mari inomira semari inongochajiwa kuti mombe yakamira apa inogona mari yakati tichitotera tichimaka kana wanga wachinja maindi wo sinzi wanga wachiti mukadzi andichatese andichadi ndobva murume ati ainini mukadzi ndatanje andichadi kata chiudza munyai anokutaura nekuti isusuka mangwana ndozati kurambana pane vana vatatu apa handiti ende ukama hauna kufa nekuti mangwana emba munodzokerana tichaita vaipi tisu tese taikupomba bhegi kuti ramba mukadzi but iwe ndokaine nyaya yako ende paukaine mukadzi wako wakaina naye tikakugamuchira ezvo zviyava nyaya taanewe saka pamunowirana imimi tese tipana patinoipa futi handi kunoona ndokuchibva murume aramba aidzokora achiemfasaisa panyaya yake kuti ndati mukadzi andichatese handichati ndikati orati kana wati hauchadi sinzise muzukuru aitamba nyaya chiudza munyai kekupedzisira munyaya achisimuka anozivisa vana baba handiti sekuru vangu nekusagona kutaura chinovawandira ishungu vakabva vati inini munyai ndofunga munyai aripo kana mukamukwanisa mubvunza akati inini mukadzi handichadi tikati right wangu munyai azviwa kuti mukadzi wati hauchadi chimupawo zvikonzero zvinobatika kunana baba kuti vanosvika vachiti murukwasha wenyu ari kuti mudzimai handichadi nekuda kwezvikonzero zvakati nezvakati asi ndakabata pakati ndikatomuti unozati kuti munhu aba aita stock theft anopiwa mayezi ake aita ngimedha anopiwa mayezi ake iwe uri kubvuma mhosva kuti hongu wakagara nemwana wavaridzi handiti saka wabvuma mhosva kureva kuti iwewe chiudza munyai wochimirira reply yanani yana baba kuti iwewe vari kukuti iwe pamhosva yako wakambogara nemwana wedu iwewe vari kuti chii saka uya manje nekukurirwa nehasha ndopaakabuda kekutanga tobva tatoda uya kuno achingonobuda gedhi ndobva atomhanya vasvika pambaka ndobva atora bhodhoro rimushonga takasvika tikamhanya nowarira apo iro paseri pababa wagera apo iro ndo bhodhoro rimushonga akatase vakasvika akatora mumba make kuti amwe saka pana mai vake vanova munin'ino wavava ndo vakanga vari kumberi nekuti inini pakunobuda mumba ndakanga ndakati nonoke kufamba ndichibvunza pamwe semunhu ane hasha anogona kusumuka sezvakamboita kuona baba wacho achitora nyaya yacho uyu mukadzi aramba achitaura ndobva angoti apa sori yana baba ndogona kutaurisa ndobva atobva ipapo ndikati pongudai ndo zvaangoita achinosumuka paya atobuda gedhi atopa ndopakaita speed mai vacho vaitira maso ndikati vandotora mune speed yatoishata ndobva ndati kuna mai vacho manyai muteverei iye achinosvika mumba make akasvika chingotora bhodhoro rake aitoziva parangariri ndobva atovhura bhodhoro rakazara
ndokuchibva atotanga kuti zvidida chi ava chisvika vachibali ndobva ndasvika ndikatanga kurwa bhodhi kuti akatanga kudigwa nemushonga musoro nemuromo nemaziso tiso zvekuti chero trouzi rangu izvo handa kuti bvira ndabvisa mushonga ndewanizo nomushonga hembe ndandakapfeka ndandabvisa yanga kunwa kunyaya kuno tikangokwanisa ngogeza kumungirine ndokuchibva tati tamubata kuti kwewe chii wanyanya kupererwa nekudii uri munhurume ndiwe baba handiti saka ukatanga kuratidza chinyi kurova kuti isusu otherwise takufunga kuti isusu tisi kukumanikidza but isu tada kutimire newe iwe decision yawatora even ukati mukadzi wako uri kumuda isu toda kungomira newe but toda kuti sinzi vana baba vatouya handiti takuchikumbira kuti vana baba vauya ndika kana ungoti mukadzi wako tokuda tobva tavapa zvawati unazvo izvozvo handiti asi wochikumbira kuti andokumbira kuti mukadzi wangu ambourayirwa handiti murayiro uchi murayiro mukadzi wangu tigare zvakaita se saka ini pesa apa ndairamba ndichidzokorera kuvhunza mibvunzo 2020 chiri kutobva chitoti varipo ndichiti muri shamwari usatora decision wakaita se wakatsamwa nekuti mangwana unotosvika pakuzona zvakanakira kuti mukadzi wako apa sofa uri kuona zvakaipa zvichi zvega ndichidzokorera kana vachikwanisa kundipupura unondipupurira saka mangwana mukazodanana mimi tinoipa zvokuti chiri kuti asana hatichasani zvakanaka nongoti maenemy angu aya ndo maziroya aida kundiparadza nechi nemurume wangu zvadaro ndokuchibva murume aratidza kuti atikukundikana ndobva amanya tikanomubata mubatira mushonga uya tichigwisa naye kusvika atadza kumwa mushonga uya kusvika bhodhi rese raperere mushonga ndobva tatozama kuti takatopedzwa newe manext door kuzama kuti mubata nekutozama kutosunga kuti asagwisa aitogwisa zvoda kutorova nezvibhakira nekuruma kuti ati ndoda kutoti ndife saka vamwe vakatapedza kusunga vakazondisiya ndachibata ndoga saka ndobva angozobhinyuka achinobhinyuka ndobva tanga kutiza ini nekuneta nekugwisana kwandaita akakwanisa kuteera ihanzvadzi yake inoyemba mayo yekupedzisira yakamuchera kanomubatira kuine kune vahirosi novigwa vana vadiki uko kusvika adzoka ndokuchibva tadzoka tikambogara naye pasi tichimuonesa aonaka iwe avana atezvara vari kuitira munanava vakaenda mangwanavo vagona kuvasumudza kuti dzokai futi nekuti iwewe tanga itofunga pamwe mukadzi wako ndiye achabhevha zvisizvo but iwe watanga wedu watizoti saka uri kutaradza chii titaura newedu tatanga kumuonesa tatanga kudi aradza tadi aita saawisisa chiti ngatichidzokere kupi ngatichidzokerai kumba tinoti achindi handaraiti handeitodi ndobva tatosvika tikatoti pamutemo tikatobvisa mari yemakuku yekuti kunana baba sori paresvika ende takatoresva saka tinototi ndana baba vakazvihwisisa anditi saka vazvihwisisa kudaro kunana baba takabva tachiti hatichikondi nyaya yedu nyaya vana baba vakabva vati ndopa vakabva vatanga kupa maexcuse isu toda kudai vamwe vakati ndoda nobaya mombe nditi vamwe vanodaenda kubasa mangwana ava vana atete ava tete vane murume anorwara avo tete avo vana kukura gogo vanoda kutobikirwa chikafu vanoda kuvaningirira zvese zvisise chinhu yaihwisisa asi takakumbira kuti anoonai chiitiko chaitika ichi tikasiya vana ava vakadai hazvigoni nekuti ndofunga chiitiko chaitika apa hasi tombori drama iyi but zvadaro ndakasvika paunzi nemunyaya muzukuru yori muzukuru avo pana chiochikisa chiuya kuno unopota uchihowa matama ana baba kuti vari kuti kudii nekuti ini ndazama asi ana baba vari kuti tipewo 3 days ndikati manje akumanaka dai matikumbirirawo munyaya nekuti chiitiko chiri apa ndechekuti apa vasvora vana baba kuno vasumudza kwavatiringi ndidzokai futika havadzoki vanhu ava saka takaramba tichitsikira tichitsokodzera kusvika ndazosumuka ndikaenda nemunyaya tikataura nababa vana baba ndobva baba vacho vakuru ndobva vapindura vakati right tanzwisisa nyaya yenyu but pane nyaya inoti tikuhwa nyaya dzekunzi dzinyaya dzemari nyaya dzechandepa uye pari panyaya dzemari toda kumboziva kuti mwana wedu ane mari yenyu mari iye tigohwa kuti mwana wedu achapupura nde mari ndobva murume ataura ndobva munyaya aenda saka achinoenda kudaro effect asati aenda tandaenda ini kumuteerera baba vacho vakabva kuti wamanaka muri kutipa imwe agenda yatisiri kuda isusu ngatitange kune muchirungu kune inonzi forum handiti pane kwatatangira kuno wako kubvisa dzimaruku handiti ngatidzokerei ikoko tinopedza chikamu chipi chemari makagara nemwana wedu makore akati saka ezvezvi makupidza imwe chapter musana kupedza kupi apa chaida kukonza kuti tichiise imwe agenda iti yainyaya kuti isusu hatori na mari uyu pakanzi mari aiti mari nechi ine mudzimai saka vachiti ngati inonzi forum kuchirungu tidzoke back tipedze nyaya iyi
kana tapedza nyaya yenyu iyi musi wa22 ndo watinozodzoka tichizogadzisa vana ava tikati manje hazvidaro chimiro chiripo ndechekuti isi yatatoona ikai tikati 22 tinogona 22 patova nezvimwe handiti kusvika pa kuti tadaro tadzokera mumba tichiti achamwari indikambobva ndatombosa jesa kuti awamanaka sinzi baba vati foramu taigona kuti wanyengeredza futi ngatingoti tibvisa izvo zvasara zviripo izvo kana taguma totaguma tochikumbira chikumbiro chedu ini ndaisajesta pasati papasisiwa handiti ndofunga sekuru vanga vasipo vanga haisati ende kunyaya dzevana isi munozongotipira sinzi ini ndandina baba vadiki ini ndakamira semuzukuru nevana vacho nemudzimai wavo nana baba handiti ndokuchibva zvadaro ndobva sekuru vachitikaizwa ndo zvazvaitika mwananga ndakumwa mushonga ndobva wangoti sekuru ngoti kochina ino lechanyanya kunetsa chii akangobuda mumba matata akatogara achitoti ini muramba muchinetsa ndatoti mukadzi nchamudi kutaraini handiti but panguva futi sorry ndauti mudzoke masure mbijana panguva yatanetsa naye but chimuti kwewo sei utaunhu wakadaro wanetsika ndikunya kudi kana imi imhosva here yekuti ine handigone kutaura bheta hangu ndizvipudzi saka tadofira ini handigone kutaura nditoti mukadzi handichade saka ndofira kuti handigone kutaura here mukadzi ndiye anogona kutaura kuti ngaachitora asara ake nezvinhu zvacho kati vatati unopenga vanditi ndofunga ndakuda kundikudzoka pana ndasiya kuti mashoko aitaurwa nemufi pakutanga kumwa mushonga tikamurambisa kuti aiwa ndofira kuti handigone nekutaura handiti tikataiuka ndosaka tiripo panapa takamira newe handiti kureva kuti ipapo ndobva aita saanzwisisa handiti saka vana baba vati foramu iyaya uyo achinzina baba ko chichikuitika handiti akabva ati inini handigoni kutaura zvakawanda chamuda unimanikidza handizivi inini ndakuudza kuti inini mukadzi ngaandipe mari yangu handiti nekuti kutaura kwese vandoda kuti pamari dzedzi anga achimupa ndofunga idzo hazvina kunetsa ndinozoa kupedza nguva muchazviwira muaudio ndichasenda muchazviwa kuti zvimwe zvacho zvimwe nemari nechi zvakafanira chiguguru chirapo icho chinetengereni green icho ndeimwe yemari yaipiwa mudzimai asi chanyanya kugwadza murume ari kuti mukadzi ari kuti zvese ndezvake iye hachina chake achitobuda pamuchawa achinoratidza muaudio kuti murume aenda kuzenda achinoshanda achidzoka aitodzoka achitopa mari mashoko aya ekukecha anga achiramba aya muchamawa paaudio anga achitopinda achitudza murume kuti mari handichokupi because waindikecha taikechana ndikuti hana baba sori mazviwa mwana wenyu ini pamari anofanira ndibvise ari kutaura kuti ndaita sei ndaimukecha saka ina handichina mari ndoiwana kupi vana baba vachitozvinzwa ndeti vaitovapo pachi izvirimo muaudio chero handiti vacho ndavarwisa hapana chiri kuti chandingavanza ndingadii saka zvavari kuramba kuti ndira kutaura mashoko ayo arimo muaudio vanatete vamanzwa hapana chakashata ndo zvaitika kusvika sekuru wangu tazonzi zuva rovira tichibva kuma7 uku takuda kuonekana tatoonekana indichitoperekedza vanatete ava nemota vana baba vachivaperekedza varatidza uyu ategwa aratidza akadarika apa vaenda kubva wakatondenga doro rake nefodya yake achizodzoka asi sekuru vachivatera kuti kai akadarika pamba vakabva vanashaya kuti aenda kupi iye ndobva atenga doro bva azodzoka asi madhoronzi anga akashamba ndakazoti kuma something 20 to 10 ndichitobuda gedhe nditi handakunoda kugeza mushonga ya ndichivati ndakatolata toto changu ndopandakaona mai chairman vachiuya vachiti anolafa saka ndosha kuti mai chairman vakazviwana kupi vanogara kuseri uku nemurume wako ndizoti uyu nole vabereki vagara papa indogara asi nole akashayika zvikatanga kuzikanana nekwa chairman uko mai chairman ndokatanga kuya vachichema vachindimundira papa saka handitohwisisi kuti sequence yacho yakafamba sei kuti ava vatozoziva kuti vava mafirst person kuzwa kuti nolafa ipapo ndo parunyaya kuti pandiri nekwiri ipapo handitonzwisisi kuti combination yacho yamai chairman nachairman wacho pakuita kwavari kuita ndekwekuti kudii handinzwisisi isai vapapapo pamusha pakafira munhu ipapapo but munhu anoka ari kuseri zvokuti pandiro nedistance ekilomita point asi ndiye akatanga kuzouya atanga kutidza meri kuti munhu azvisungirira saka ipapo pari kundinetsa ndofunga ndapedza ndopandingati ndakwanisa kutanga ipapo ndiwo mashoko atanzwa kubva kumuzukuru gogo vaive nepamuromo sekuvimbiswa aka kwaitwa nemuzukuru hanzi izvo ndinayo audio yairatidza kuti mbuya vaitaurisa sekuru vakanyarara zvavo naizvozvoka audio iyoyo tichakupai muchikamu chinotevera munzwe kuti
zvinonzi pamuromo pavo paisamarwa nenhunzi. Ichokwadi here kana kuti kwete? Naizvozvo ngatisangane muchirongwa chinotevera munzwe kuti ambuya vaimbovava kusvika papi. Andrew Neshamba signing off. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tikati Sarai zvakanaka, Sarai zvakanaka, Sarai zvakanaka, ndakuyenda unorairwa mwana mama ndikatika muranda aterera ndikati pagwarare upenyu kana ndimova era chumba kudoka roenda kawerewere kana ndimova matsitangamire toenda kawerewereka. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa zvaticharamba tichikupai. Komuranda aterera ndati pagwarare upenyu kana ndimova era chumba kudoka roenda kawerewereka atongaita rechumba ngarifambe zvaro zvakanaka mukanya aiwa tinoombereka atongaita kunze kunorairwa mwana wamambo ndikatika muranda aterera ndikazi ndini